munopota muchimuchengetedza. Masongoti adi kuita zvandinoda. Imi moda kuti adii? Aiwa ndinopikira ndichada kumupa kana uya kumusha. Handisi kuita zvakanaka ndiripoka. Moda kumupa chii? Ndine chikwama chandoda kumupa. Chikwama rudzii ichecho? Chikwama rudzii? Chikwama rudzii ichecho? Achaonawo kana uya. Aiwa, ndoda kuti mutaure neni zvenyu. Handindi ndakuda nai. Moda kumupa chikwama cherudzii? Chokuti achengete zvidomeni. Moto woga woga. Moto chaiwo chaiwo. Moda kuti achengete zvidomeni. Itsaitoni. Ndati chikwama cherudzii cho moda kumupa. Zvamaishandisa zviiko zvemusingatauri? Zvii zvamaishandisa? Zvii? Ndinoda ndifumure. Aiwa, taurai man. Taurai. Ndikareka vari pari vatungamirire. Aiwa, ndinofa. Panani apa? Panani vari pari? Motomuro right now. Panani varipo pari? Pana sekuru vake. Manje ndoda kuvadana. Handiti? Parizvina vana masimba. Ndovapa masimba vanouya. Imi ndakudanai sei muri mupenyu? Nero zita rasazita vaka. Saka chii chemuri kumukonzeresa mukati meupenyu? Kungotatambura kusvika uyawo kwatiri. Achigwara. Kugwara uko ndaitoda kuti ape. Varume muchidzinga. Ndimi momupa mwenyoka kuti arare naye. Taurai kamusandipedzera nguva zvenyu. Ndiri munhu mukuru zvenyu. Asi hamundiboni ke? Hamundioni ndiri munhu mukuru. Taurai. Ndati chii chimwe chamakakonzeresa? Gumbo rake rikanaka. Nekusvipa. Kusvipa inyoka inenge ichitosvipa. Nyoka yenyu. Chikapa izvozvo. Inondapa. Inonzani nyoka yacho? Izvo pazviri mwana wogozi tinenge takasangana. Yakaiswa nani nyoka yacho? Yakaiswa nani? Taurai zvose. Nhasi. Taurai. Yakaiswa nani? Pane munhu akamutyisa. Mudumbu. Aitoti ari kunatsa asingazivi kuti ari kuresva. Iye haana mhosva nekuti anga asingadoziviwo. Saka ipapo kusvipa kukangoperayo. Zvinenge zvapera. Saka ini muchindiona moti ndingakukonewo here? Chandisingadi. Kuti atifumure. Kufumura chirudzii? Taurai zvose. Tisi madzimbabwe acho akudanai mazviwa. Muri kumusha kupikeni? Uchivu. Itsaitoni. Taurai zvose. Saka imi chomunacho chii chemuri kugara nacho kumba uko? Taurai toni. Mune chikwama chei? Sunungura toni. Moto. Chikwama chei chemunacho? Zvii?
nobva maita sei? Saka imoda kumusiyira mudzimuyo. Asare nazvo. Kuitira kuti sekuru vari pari vasapfumura zviri pari pamusha nezvatikacherera. Taurai zvose. Saka apa handichadi kukuvonai. Handiti? Data handichadi kudii? Zvachose handiti? Muri kuzviwa? Ndoda kuti nyoka dzenyu dziuye dzitamete. Uya nyoka toni. Uya nyoka toni. Uya nyoka toni. Uri kuda kuruta? Uri kuda kuruta here? Uya ndipa bhaketi yo. Sunungura toni pakasungwa right now nezita raJesu. Buda mweya nyoka. Buda toni. Dzikinura toni. Simba rokudenga mapumangosi. Buda. Puma. Sunungura toni. Nezita raJesu. Sunungura toni pakasungwa right now. Sunungura. Buda. Buda mweya yakaipa mukati medumbu. Mweya yakaipa ngaibude mukati medumbu right now. Buda. Wakagara pakakwana right now. Buda uende. Buda uende mweya nyoka. Buda. Sunungura mwari wokudenga, mwari wokumabasa vasimba rinoera nezita raJesu. Buda toni. Buda toni nezita raJesu. Buda toni nezita raJesu. Wakagara pakakwana. Right now nezita raJesu.
urasha zvituni uri kuona zvavarudza